unero risangano Amen. Amen. Baroga muri. Notenda mukokorozi mukuru. Kukuguza mwana dzawatendi kuti uyai tinosangana mukati menyika yeBirmingham. Rufaroga muri. Kungokuza Gabriel kudenga kuno kwatanga pasi kocheuka. Amen. Kuti ndiyo mana ndiro basa randakatumira baba vangu. Amen. Pakutumwa kwangu panyika nengirozi hakuna wakazaira zuva remweya hakuna wakazaira zuva remweya panyika nengirozi hakuna wakazaira zuva remweya hakuna wakazaira zuva remweya vakaguma kunotumwa kunoyeuchidza vanhu kuti kuna zuva rekufa kupona rakatumirwa paJohani. Vakati kana mauya mukati nyika ineirima uyai muzorangarira kuti kune mazuva enyu achachingurana nemi. Rufaro kwamuri. Handisida kunyanya kutambarara zvakanyanya nekuti ndinoda kuti vatendi vaMwari vaende kupenya vaite vakabata. Ndinoda kumbotanga kutaura mazuva anga aitaurwa nemuchinjikwa nehwai yatanga tichitandara nayo. Tapuwa muna matizi papfumbamwe. Ngaimbe Peter Rovangoma. Rufaro kwamuri. Rovangoma Peter. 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 Umaiye yorira. Rovangoma Peter. Rovangoma Peter. Umaiye yorira. Kunotsanangura zvanga zvichitaurwa nemuchinjiko wakachakura gungano rino. Ndinoda kunotangira pavanoti tsakatidzwa chinosiya. Vataura chipupu chababa Joshua. Vakataura varume veJerusarema havana kuzosvika pane veSatadhe. Kuseri kweSatadhe kune vachauya varungu. Varungu vachauya vachidzorwa nemuchinjiko weropa. Saka ndiri kuti ndinoda kudzika pamuchinjiko weropa. Kana ukadzika makadai munosangana negumura redenga. Rufaro kwamuri. Zvanzi chine hwai yatanga tichitandara nayo. Zvanzi ndaona mazande echando. Zvandaona mazande echando ndaona madonho achimira pane mumwe mumwe. Asi zvaita madonho azonoita mukaka. Zvichireva kuti vatendi vaMwari vese varopafadzwa. Unotsika chete mukati menyika ino inonzi Birmingham. Rufaro kwamuri. Ndakauya naro. Ndakauya naro Jerusalema. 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 Ndakauya naro
ndakazwa popoto rangachi popoto kanidenga mukati menyika ino ndichichema ropa revanhu vatema kuti rinamire pamuchinjiko kuti mazuva enyu amakanamata akanosangana nemuchingamidzi wenyu mazuva enyu agova mazuva erimuko mere ndakainzwa ichinyivirira zvakare mukati menyika yehalo kufaro zvikanzi 2007 ndakanga ndiri pano mvura yakatubuka kudaiwa ndichienda kunodzorera mukati menyika yeruvaniko saka muchinjiko uyu handina kuufananidza ndakauona basa ramuchinjiko iri tinoda kuripupura tichiona nemabasa arino kutaura tiri pakati penyika yeLoto ndega ndinotaura ndichiti izwi rakauya richiti Regina nditungamirire Kakurana mambo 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 chete mutsananguro nekuti hakuna muforo unoenga Jomosi. Jomosi ndiro rinotoya mumuforo saka uyai tifambe nawo muchinjiko tiutakure tinonosvika kufara kwamunhu nekutarisa basa riri kuvakwa mukati menyika ino handiziye zvakavakwa kumashure asi netsananguro nezvandaona ndatoone kutenda nekugutsikana kwakakwana tiri mukati mepikisano tiri mukati menyika yeLeeds ndakanzwa izwi richitaura akati kudenga kunosuwa kana amai mukafa makadai vaitaura kuparara kwavacheche richiti munocheuka vanhu venyu basa hamuna nhaka yemuchawana kufara kwamunhu ndakaparati mune irori zangano mune irori ndimo mune guva rangu mune irori zangano mune irori ndimo mune guva rangu mune irori zangano mune irori ndimo mune guva rangu mune irori zangano mune irori ndimo mune guva rangu mune irori zangano mune irori ndimo mune guva rangu mune irori zangano mune irori ndimo mune guva rangu ndataura Birmingham ndikataura Birmingham ndikataura Luton ndikataura Hull kwasara Leicester rufaro kwamunhu ndichinotaura kuna uyu mwecheteri kunouwira muharwa rufaro kwamunhu chii chaitsanangurwa tiri mukati meLuton ndiko kunoungana kwemarudzi nemarudzi evanhu vachiuya kumuchinjiko zvikanzi pano ndo padare ini nekumira kwandakaita ndapona ndasvika pachipatara rufaro kwamunhu Mazura
mazwi amatukano akatorwa kuna baba venyu. Kuratidza kuti nhasi manga makanamatirwa nawe yatiri kunamata nhasi. Hakuna kana zita remunhu rataurwa. Hakuna kana chataurwa. Mama kuti tonzi vari kutouya kwaari kumakungano akasiyana. Kufara kwamuri. Saka uyai ndivambeto. Uyai ndivambeto zeniwedo. Uyai ndivambeto zeniwedo. Pandaona uchiwaridza nawo pakati peropa revatema vagere padare seizvozvo vakamirira misi. Handisi kuda kukuswedzai, ndakanichida kungonobata-bata chete kunzvimbo diki ndizodzoka zvakare mukati menyika ino kubasa dzvene rasimba mukati menyika ino ndichitaura vatendi vemukati menyika yeBirmingham. Ndaona nzvimbo ino yaita diki zvakare. Vauya vawanda nekuti vanenge vachiziva kuti vakunopona. Asi chiri kudiwa pamberi penyu chii? Kunovaka runyararo. Amai mundiri kuita makuwa era anoparadza sangano. Manuel